Kwedu muMabuja madoka chereta uyo anonhau dzanyasi zuva rochipfumba mwedzi uno waNyamavhuvhu. MuZimbabwe izuva rinorangariwa zororo romauto nyika. KuSouth Africa izuva rinorangariwa zororo raanamai. Aiwa, tiri kufara nozuvari. Zviri munhau dzanyasi. Wamunangagwa nyasi wagoita mafaro yawo nomabiko yawo nomunjekure yawo kunhandare yobhora yoNational Sports Stadium, apo vanga vari kupemberera mauto achiita zvavanoita. Wakakokawo mauto kubotswana anga ari kuuya koita tsotsa dzawo ikweyo. Aiwa, tafara nokuvaona vachiita zvavanga vachiita. Waramba wachindotsinhira kuti masoja anoramba ari pamusoro mukunyaya yokunhadzirisa nyika kuti iite zvakanaka. Tiri kuziva hedu zvavanga vari kureketera. Tindori panyaya yezororo remasojari, wachamisa wagoburitsa kuti masoja anofanira kunge ari masoja nyika yese, hwi kuita masoja obato ribodzi kana vanhu vabodzi. Izvozvi chokwadi dindo zvatinenge tichida kuti zviitike, asi zviri kuitika ba. Wagotoreketa wakati masoja achadzorehwa dipfamisana kwawo pabodzi pono chiremera chavo chakakwana kana hurumende yavachamisa yapinda mukutonga. Wagotiwo wanodaba kuti masoja agoite zvokuvhundutsira vanhu kana zvokukubana nevanhu kana kuti waite mhandu dzowanhu. Haidi izvi zvakanaka, regai tigoone kuti zvichakoneka chere kuitika. Bato roCCC nyasi raita vanhu varamba vari kuriyambira kuti rinofanira kuita tusvinu munyaya yesarudzodzi dzaringana nonyika gore riri kuuya. Wagotoreketa iwo kuti idi chokwadi kuti bato roCCC kana waRaila Odinga wakapinda mukutonga kukinya rinenge rajara ushamwari nomasahwira munyika dzomuAfrica. Izvi chokwadi, asi vanhu vagototi vanofanira kungwarira futi kuti gwaro rinoseenzesiwa pakuvhotesa vanhuro rinofanira kunge riri gwaro rakaferefetiwa nokupenenguhwa kuti riningisike kuti rakaita tusvinhu chere. Ticharamba tichiringa kuti zvino vachazvikona chere, ndozviya zvanga zviri kuda kumboitiwa nopachedu heno kuti wakazopererawo papi. Regai tigoramba takaringa kwazvinoenda. Mazuva mairi apfuura zuva ranozorono ranyasi, wamunangagwa wanga wari mukuita chipatapata chaicho kwira nokudzikira. Ipapapa wagotoisa kureketa kuti kwai James Chikerema naNyamavhuvhu ndo waakuitiwa mamwe magamba onyika. Unosaya kuti ko zvichachinjeiko, idi zvakaita kunyangariwa. Wareketa izvi wachiti iwo zvavari kuita zvi zvokuwaita magamba onyika kunhadzirisa nyaya yonhoroondo yenyika yanga iribe kuitiwa tusvinu, asi wari kureketa iwo kuti wairiwa nonyaya yokuti wakanga wasiri muZANU-PF zvakazara, wakanga wari vanhu vasina unyatsokodzera, asi vanhu vese vanoziva vanhu vakakodzera kuita vanhu wari magamba onyika. Ichokwadi dziwa mupengo rakauya kovhiringa nokupidigura nokupenengura zvese zvinhu munyika kuti zvinhu zviite kuningisika zvisiri zvizvino. Sangano roZimta riri kuita rimwe tsvakurudzo yariri kuita yagoburitsa iyo kuti kwai kuno zvikamu 20 kubva muzana zvawapwere zvaingidzira kureka kuenda kuchikoro. Ipapa wagoreketa kuti kubva pauya dziwa mupengori idi zvakaita kunyangariwa chaipo, nokutoti wazhinji wari kutoita kupotsana nochikoro nonyaya ibodziyo. Pakaita kunyangariwa, regai tigoone kuti zvinodini, asi kwai mureketeri wokubazi rofundo yewapwere agotoreketa kuti kwai mapwapwa ari kureketiwa nosangano roZimtari nokuti wapwere wari kuenda kuzvikoro hwi kuramba wachireka kuenda kuzvikoro. Imi neni tiri kuziva chokwadi chiri kuitika. Maikupe wagoreketayo kuti bato roCCC, bato ravari kutsigirana naro musarudzo dziri kuuya kwairamirira kuti izvezvi rikangoboya vanhu vanoita chiuru chibodzi kubudirima vanobva vatohwina mawadhi avanoda kuhwinayo. Sarudzo dzokubudirima dzichaitiwa zuva rochitatu mwedzi uri kuuyayu. Panenge paine vanhu kuwadhi 1 nokuwadhi yochigumi noina nokuwadhi yochigumi nonhanhatu.
rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichikuoneka chere kana kuti zvinenge zvichienda nekupi. Tinokunyepai zvinenge zvichiburikazvo. Wamunangagwa kureketa kwavo nehurumende yavo kwakatonanga izvezvi kuti wanopfuti watokoka wachikokera wamasangano akazvimirira egani. Rekai tigoringe kuona kuti zvinopera sei kana kuti zvinoenda nekupi. Ipapa pakaita kunyangariwa chaipo, asi tiri kuvimba kuti zvinoita ba kuti zvinhu zvirekewo kunyangarira wazhinji. Kwaye anonzi Samuel Huwa akadzingiwa basa iye anga ari munhu akwenyera kuti kuna vanhu vari kuita zvochimanja mbudu nouori kuNational Oil Company iyo hurumende. Pakaita kunyangariwa, unotoona kutoti ari kuda kuedza kuita tunhu tuzvinu ndiye akabva atodzingiwa nokuti ari kutadzisa wazhinji nowasvinu kubudirira munyaya dzeuori hwavo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri kumakambani hurumende kwaya anonzi Chingoka akaramba basa apo kare iko kuPetrotrade mushure mekunge yatengesiwa kukambani yokuKuwait. Pakaita kunyangariwa idi ukaona zvati kudari woziva kuti paribe chizvinu kambwa kaamwahu. Muchandoona henyu zvinenge zvaakuitikazvo kutoti pakajiwa mari apa, pakajiwa mari apa, pakajiwa mari. Tiri kuramba tichindofunga kuti Anti-Corruption Commission wanobasa idi rokuti wafete nokuringa patsva zvese zviri kuitika zvii, asi rekai tione kuti wanozviita chere. Kuno mumwe kanzura kubulawayo agoti iye ari kuda kugobatsira vanhu kuti wanyorese kuvhota. Akati iye wanenge wakona kunyoresa kuvhotawo wanokona kugopuwa mukana wokuti watore marezinesi avo pachena waribe kubhadhara iye achiwabhadharira. Tiri kuzvitenda. Agototi anenge akonawo pokare kuita kuti vanhu vazhinji wagonyorese kuvhota anofanira kuti agoite makwikwi okupinda kuti wapuwe firiza chaiyo yokuisa chando zvinhu. Rekai tigoringe kuti zvinokoneka chere kana kuti zvichadini, asi idanho rakanaka iri. Zvomutambo zuva ramangwana kwai tichatamba noBangladesh mutambo wokupedzisira wozuva ribodzi. Rekai tigokwapure futi pokare zviite zviri nani. Tiringe dzopa CCC. Gurukota romuSouth Africa rinoringa nezvousahwirana Lady Pandor kwairati iro rinodaba kujairiwa nomunyika chero ipi zvayo, achireketa nokuAmerica. Haidi aramba kujairiwa mudzimai atoreketa iye kutoti arinozvidaba zvokunyepiwa kuti kwaiita izvi kana kuti munochiona idi pakaita kunyangariwa, asi tiri kufara kuti waramba kujairiwa. KuEthiopia kwai wagoendesa masoja kuSomalia izvezvi kwohwa hondo. Pakaita kunyangariwa chaipo. #Kenya decides iri kutonga kureketa kuno apo wanoita zvosarudzo kuKenya watotanda apo kare kuisa sarudzo nozviri kubudamo musarudzomo pachena apa zviri kuisiwa padande mutande zvokutoti kundoenda paYouTube wabva watoboyana nazvo uchipedza kuterekera nhau dzaMhanduwe WeNhau wobva wangosecha #Kenya decides 2022 kana kuti Kenya decides, unobva watoboya zvinenge zvichiitika zvese. Aiwa, rekai tigoringe kuti zvinoenda nekupi, asi tiri kuwashuvira tuzvinu wabi yedu. Nyasi kana mamboringa kweru kambani yoguguru yambogwisiwa pasi nozvainoseenzesazvo zvokuti panga pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini nokutoti panga pakaita kuoma. Tiri kuvimba kuti zvinoramba zvichiraba kudari mumakore anoteera aya. WhatsApp yafadza wazhinji payareketa kuti kwai izvezvi wakutoita zvokuda kuti wanhu wakone kugobuda mumagurupu paribe munhu aziva kuti wabuda mumagurupu pabodzipowo nokuti wareke kuti munhu wese aone kuti wari pamhepo kana wanhu waripo. Haidi, wari kuita kupinzisiwa chando chaicho noiyo WhatsApp GB iya. Rekai tigoone kuti vanozvikona chere, asi tiri kufara nazvo izvozvi zviri kuitika. KuAmerica kwai Donald Trump apindirwa kumba kwache nomapurisa weFBI. Haidi, waita kupwekweta chaiko zvinhu zvache zvese wachiti wari kutsvaka izvo wari kutsvaka, heno kuti wachazviboya chere kana kuti paribe chawanoboya. Asi ipapa wazhinji wari kutoita kuchema kuti kana zvidai kumuti munyoro uyu, heno kuti kumuti wakaoma zvinoita kudini. Pakaita kunyangariwa. Rekai tiboya nezvedu mangwana mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.